Mirror Production. Jason, RPTC, movement. Mushure mekunge venda kumondoro vakangodzoka vachinzwa musoro uko kunoitwa zvemudzimu nedoro zuva rovira ndichibva kuchikoro zvakandinetsa inini mama vakandiudza ndatema nemusoro ndikati chima nditakudza mutoro tadziri pamatema kutanga kuchema vanoda kutouraya amai amenonei munhu asina ndai vanoda kutouraya amai amenonei munhu asina ndai vanoda kutopengesa amai kuti ndisare nchisafa nayi vanoda kutouraya amai amenonei munhu asina ndai isu takakura tichitambudzika isu takakura tichingonetseka hatina kana chinhu tingoriwo vanhu tiri murima kufambira murima mombe hatina tiri pandima hatina chekurimisa hatina chekupfeka totonetseka mai motapenge notishandira vanoriritira takangokura isusu zvakadaro upenyu hwacho ungoriwe naro vamwe varoyi vanoda kutiroya musoro wamama uitanga kutema vanoda kutopengesa amai kuti tisare tichisafa nayi vanoda kutopengesa amai amenonei munhu asina ndai vanoda kutouraya amai amenonei munhu asina ndai vanoda kutouraya amai kuti ndisare tichisafa nayi takangozvarwa isusu tiri vana nanhasi isu tichingori vana bhabhura richi pamwe nanoko juniya chesa irori movement nhasi tiri kukakata ngoma kuchengeta mama ndoshungu dzangu manje zvikadai izvo zvichirema ndobheja vafe vafe mama vafe vafe kuna kwavanoenda ndicharatidza chipo tarenda muripo mama muchatenda vanoda kutouraya mai ndoshaya sei munhu asina ndai vanoda kutopengesa amai amenonei ndisafe nayi vanoda kutopengesa mama zvinondinetsa inini ndakagara ndikazvifunga inini ndinochema misodzi yangu inogara pamatama ndibve pamatama ndogara ndichisvima ndogara ndichisvima ndogara ndichichema